Unoti uyu anobika uyu mukadzi wako. Uyu unongodeura mvura vanyingowanza mvura ungoisa mvura chiri chete ungori kwai zvatonaka. Aiwa se iwe wane makore mangani wawanana nemukadzi wako ngatare shuwa. Uyu na 6-7 ya. 6-7 kana 8 years. Saka pa 8 years iwe wakadi kudzisa mumwe wako kuti bika so. Ndingo ndikadzidzisa ndingadzidzisa kusvika urini kana ndikadzidzisa vangodini kama dzimwe nguva kana ukatoti adzidzisike pamwe unogona kuchema. Kuchema kuti wandidzidzise? Unogona kuchema. Ino manje ungoti iyo noti kana kabika kana angobika ngopakura ndotora zvangu ndodzosera futi. Iye uyu. Kuni kuda kui? Ndotora zvangu ndodzosera kuda kuti ndienda kutozvibikira ndavaini. Zviri zvimbishi. Kuibva zvimwe zvezvakaibva chaizvo. Asi apo mvura manje. Chakwa. Chakwa ndo yavanongokwanisa. Unofanira kumudzidzisa. Shuwa unofanira kumudzidzisa. Chiyekera. Pando zviripo vanhu we. Kuno kuri kunakidza. Tinenge tinavo mairuva pano tichivadzidzisa no wati vanobikirwa chakwa uchari vane 8 years uchingorwa mvura. Ngokabunda yangu yavana mjembe vandozviziva vaakubika vasati vanyanya kukwanisa. Vachagona haudzidzisi pamwe nongo hauroverewi. Kana Boseke saka unorova. Aya ngokabvunza vantu unongadzina ndikare. Asi mukadzi wako unomudazve. Uye. Kumuna nayo muda zvangu kuti asi zvino. Asina kunzi unotsvagirwa mwe mukadzi wokuvhunza. Tati mukadzi wako unomuda nekuti ukana munhu azara vanhu vatatu pati munhu wako unomuda. 4 ndio 4. Uchifo wokutondikorrekta unotoona manje kutondikorrekta kuti munhu wako unomuda kusvika pakanyanya panhongonya. Unozotongototi hako nayo kuti pamwe abika iyo mvura ndio yenokobhadza. Unomudzidzisa zvekuti usabuda. Ingo unodzidzisika kadi. Ungobuda tu. Takusiya banga. Iwo nosipo newaindepi. Unenambo waya wenji. Zvese kana ngada kuwaya wayawo. Waya. Zvaunenge uchingoita. Vana mchembere namadhara. Unoita kuti adiwe kutonenge wanyarawo. Kunyara ne? Nekubika zve. Konyaza bika. Apa kwakutomesha kuti zvinge zvichifamba ndiko wamanyukunyuku ndiko wakufara zvitina zvedu mozviona zvimwe zvafana kuunganawo zvishoma izvozvo tiri kumirira zvimwe kuti zviuye zvimwe zviri apo kuna sekuruko kuziradza izvo zvimwe zviri kuna sekuruko zviri kurema mawanzisi zvimwe zviri uko izvo asi zvakwana zvitina zvedu but zvakutombofana kuvaka ndeizvozvi zviripo zvatoni. Tokoma mchinda papa. Mupfekedzewo hembe nana kuti ngoramba kaikira. Apa ndomubereka wanta mwana naye ungasagwadzwa ruoko. Mundozoda kubviswa dzimwe mumaikira umu. Tinogobika sei nedzimwe shangu dzakauya muno dzakakoniwa kukwana mubere. Iwe mairuva iwe. Mairuva. Uyabvise hembe dzawaisa mukicheni. Koko kwese uko hembe dzose tobika one hembe dzako izvo zvimanapukeni. Mai. Chipilo. Chibudisa munomu tigona kubikawo. Mupi. Tichida kubika here tobikawo mune hembe here imomo. Mbosiya zvimwe uture zvimwe. So zvizvo zvimanapukeni emwana wakaisa umu. Mai. Inombidzo seizo. Saka dzimba dzakawandisa zvo. Gago uya. Saka guys mozviona manje. Pakita ndofana kugarawo nderiri. Tazotsvaka maekera. Tazondotsvaka zvangu anenge batana maekera acho. Ndikurwa nekurwisa chibhaketi. Madhishi maviri aya. Nekuti vakoma upeswa zvoma nikutina chamagona. Tatsvakawo dhishi rimwe rekutiwo rinogezera maoko even pakusukawo rimwe richibvawo rimwe richipindawo. Then kuzochekerawo mavheji. Nekuti pane papasina
madishi. Then iwo ufu wedu watanawo sofa, mafuta edu zvokwatira kutendai, mafuta atava nawo, zvimwe zvacho nyama dzacho ndofunga zviri mukati umu. Moona manje iyo imvura yedu yangu yatomwa. Nezvisipunu zvekuti tingogozi kuti tidle panapa, saka tanotenga masipunu aya kuti tikwanise kudlawo pamwe raisi netima kuseni, nekuti kuti tirye tisinawo tichirya nemaoko kudai taona kuti hazvingazonetsa. Asi ndofunga achashota 2 4 6 i6, saka nakuri tiri 6 wofutika 1 2 3 4 5 6 handiti 86 zvaka zvitoko. Then uone maonyeni nematomatoes uri kuradzoro. Mairuva yapano manyisisa. Wakayomanya kona kuti chitiudza achichi ko apa ko apa nyama yeyi uziva sei? Saka unotikangira here nhasi? Haagoni, saka unozimbobika sei? Unongosara mvura wozodii? Uchazivi? Saka unobika sei uchibikira vana nemurume wako namai? Uya pano iwe ubatsire mukadzi wako kutaura. Unobika sei uya pano? Unozibika sei? Tisodira kuno iwe uko apa. Tisodira apa. Iwe uchisodira apa. Iwe uya apa. Unobika sei nyama yake uyu? Uyu akayamboziva kubika ena nyama kuti unodini. Injinji ndi ndotobika. Ungototora mvura. Watora mvura. Wombotanga womboibvisamo. Woisa mudishi. Wosuka. Wasuka wotora ropa riya rapera. Woisa mupoto wobika. Kana wabika wokanga kungana mafuta paya wochekera matomatisi kaonyeni kaunazo. Wototora wotokanga wotobika. Saka unoti uyu anobikei uyu mukadzi wako? Uyu unongodora mvura, wanyongowanza mvura, ungoisa mvura chiri chete wongorikwa zvatonaka. Aiwa, iwe wane makore mangani wawanana nemukadzi wako? Ngatari shuwa. Uyu na 6 yako. 7 kana 8 years. Saka pa 8 years iwe wakadi kudzisa mumwe wako kuti bika so. Ndingo ndikadzidzisa ndingadzidzisa kusvika urini, kana ndikadzidzisa vangodini. Kama dzimwe nguva kana ukatoti adzisike pamwe unogona kuchema. Kuchema kuti wandidzidzise? Unogona kuchema. Manje ungoti iyo noti kana kabika kana wangobika ngopakura ndotora zvangu ndodzosera futi. Iye uyu. Kuni kuda kui? Ndotora zvangu ndodzosera kuti ndienda kutozvibikira ndavaini. Zviri zvimbishi. Kuibva zvimwe zvakaibva chaizvo. Asi apo mvura manje. Chakwa. Chakwa ndo yavanongokwanisa. Unofanira kumudzidzisa. Shuwa unofanira kumudzidzisa. Chiyekera. Pando zviripo vanhu we. Kuno kuri kunakidza. Tinenge tinavo mairuva pano tichivadzidzisa wati vanobikirwa chakwa uchati vane 8 years uchingorwa mvura. Ngokabunda yangu yavana muchembe vandozviziva vaakubika vasati wanyanya kukwanisa. Vachagona haudzidzisi pamwe unongo hauroverewe. Kana Bosekei saka unorova. Aya ngokabvunza vantu unongadzina ndikaya. Asi mukadzi wako unomudazve. Uye. Kumuna nayo muda zvangu kuti asi hazvina kunzi unotsvagirwa, hazvina kunzi unotsvagirwa mumwe mukadzi wokuvhunza. Tati mukadzi wako unomuda nekuti ukana munhu aizara vanhu 3 wati munhu wako unomuda. 4 ndio 4. Uchi4 wokutondikorekta unotoona manje kutondikorekta kuti munhu wako unomuda kusvika pakanyanya panhongonya. Unozotongototi hako nayo kuti pamwe abika iyo mvura ndio yenokogwadza. Unomudzidzisa zvekuti usabuda. Ingo unodzidzika kadi. Ungobuda tu. Ndakuziya banga. Iwe nosipo nyowaindepi. Unena waya wenji. Zvesaka ngada kuwayawayawo. Waya. Zvaunongochungoita. Vana muchembere namadhara. Unoita kuti adiwe kutonenge wanyarawo. Kunyara ne? Nekubika zve. Kunyaza bika.